ichi. Shanduko Zimbabwe. Shanduko Zimbabwe. Shanduko Zimbabwe. Chinhoyi oye. Chamisa oye. Aiwa ndinokutendai Chinhoyi. Ndisati ndatanga regai nditi sando dzenyu makarova zanu kuseri nekuseri munogona. Chiregai nditi pamusoroi kuna president wangu chazezesa mutunhu wezanu anoti patsika zanu inoshaya nekuvata. Ndanga ndiri kuti ndega ndikati hezvo ko havazivi kuti panosvika mukomana panotinhira. Tingachachijidzirwa nhasi nekwatabva kwese uko vachida vasingadi Chamisa ari kuenda kuState House. Chiregai nditi nhamo yasara kwauri neni. Chako kuenda unorejesta kuvhota nemwana wako nemuzukuru wako. Mayuthi ndaona makanditarira vanangu. Tarirai zvaitwa nyika nezanu. Kare taiziva kuti mwana akangopedza grade 7 akaenda form 6 akuuniversity akuwana basa. But pari zvino muri kuitiswa urova nekuda kwezanu PF. Kana iwe uchida kuti upenyu hukushandukire uregere kubhemeswa mutoriro nekuda kwenhamo, go and register to vote. This is your time. Nyika ino yareduce even civil servants kuita zvinhu zvenhando. Tarirai muone dzimwe nyika kune rehabilitations, but kunoku vana vedu are forced kugara mumabridge vachibhema mutoriro. Certificate anaro asi harisi kushanda. Kare vana vedu vanga vakutengesa majuice cards, but nekuda kwetechnology vanhu vakutenga airtime pafoni, vareduced kuita marova. Iwe unoziva nhamo yawasiya mumba mako. Ndogara ndichiti madzimai ndimi munorwadziwa kupfuura nyika yose. Nyaya yapano ndeyekuti basa renyu kubva nhasi, it's your responsibility. Uchimuka tora next door unorejesta kuvhota. Uchienda kumusha hama yako ngainorejesta kuvhota. Uchipinda mubhazi munhu ari mubhazi ngaataurirwe kunorejesta echivhota. Zvakaitwa paZambia zvishoma pane zvichauya muZimbabwe. Shanduko muZimbabwe. Mese munobvumirana neni kuti chinhu chasara nezanu PF kuchityidzira. Vakazama kurova zvikashaya basa, vakapasira dzimba zvikashaya basa, asi chasara kwavari kukuchityidzirai. Chiregai ndikuudzei, ziza rina nyanga. Kana zvikanzi paimbogara nyoka kureva kuti haichagari ipapo. Go and register to vote ndokuti upenyu hukuitire zviri nani. Zanu yaomerwa kusvika pakupinda mumachechi. Ndine urombo iyi nyaya ndinoitaura. Tinoda kuremekedza vafundisi vari kuziva kuti Zimbabwe inoda kunamatirwa, kuti vane madhimoni ekuita violence varege kuita violence. But hokoyo kuna vafundisi vari kusiya vanhu vachipinda mumachechi vachicolonize machechi kusiya chimwari voita idol worshiping. This is the first time in history kunzwa chechi inopindwa ichiti ichiimba hanzi zvachamisa ndo zvandisingadi mumba mangu. Imo muri muchechi vafundisi, Mwari wedu watinoziya newatinonamata unoda kuti munamatire mapoliticians akaita saiwawo anopfeka magemenzi iwo vasingapindi nemi, anopfeka uniform dzechechi dzenyu iwo vasingapindi nemi. Tinoda chiKristu chekuuya tonamata
tobata tokurudzirana kugara murunyararo tisikarovani tichikurudzirana kurejesa kuvhota. Then we say we are one people, one nation, one vision. Shanduko muZimbabwe. Mukugara kwangu pasi hapana chauya kumba kwako kukupa sadza. Iwewe sadza riri mumaoko mako kuenda kunorejesa kuvhota, wopinda muballot box, wotsvaga face pako pane mukomana, wobvisa nhamo yekumba kwako. Mwari wokudenga akuitire zvakanaka. Thank you very much.